I want to teach about something chiri very important. Sometimes in life, chinhu chakunamatira ka iwe zvafanira kuti iwe une 17 years, musikana wako anenge ane 15 years, ari kune samwe ari kudanana nomumwe munhu. You have to wait the rightful time to meet. So sometimes munhu zvauri kunamata hausati wasvika at the rightful place and at the rightful time. Munhu ari kufunza kuti ufa kuroora asati atosvika, nditi zvava nemunhu munhu ane 5 years zvikada mukadzi wake asati atozvarwa. Saka life is not all about zvakafanira kuti iwewe you are praying for a car this year, but mota yako ichiri kuJapan ichine 3 years, uchambonamata 4 years yozotanga kuexport yozouya kuZimbabwe. Saka sometimes zvatinonamatira hazviri kuti pawanamatira zvinobva zvaitika, because vanhu vari kuluza hope ngoti ndikanamata nhasi zvobva zvatodai, ndikanamata murume nhasi ndofanira kubva ndatona murume. No, no, no. Sometimes murume wako anaitwa ku UK kana kuti hasati atombobuda murelationship yari, iwe uri kutonamata mari uda kuroorwa ka murume wako achi munhu afa kuroora kana kuti afa kuroora wamufa kuroorana naye achi kunenge relationship zvake aritovimbisana kuroora ikoko, but after 2 years zvobva zvabreaka wozosangana, wosangana yane heartbreak achiti ndakaraswa nemurume wangu kuti nemunhu aifa undiroora iwe shamwari uya tiroora. Saka, chinodiwa in life, it's about patience. Then when I'm at road, what is mine should come. And iti, ashwani uramba ugara kwa jisiri kuku. Ya, shukale papa mote kwa intu uriku Japan. Isati yato uya zae jiruroshanzo anumwe muna. And iti, 2 years, achina 3 years, 5 years, uzu, uti, utaharinga, ndichi nisa kwa Afrika, uya yawa yako. Munu uzu uramba na nuye uzu, uti, iwe, duruta kuzizisa life, chesu, chesu. Ashwani kuti, sometimes, panuna matira, shunzo uruku la, usati zawapu. Baruna madamskano wakuti nakuroora anga nachitori mune imwe relationship onomwe munhu nditika. So you have to be patient. Mwari vachigadzirisa vachidi zvinouya basa rauri kunamatirera kune munhu ari kutopashanda achiti mwari pozogadzirisa wozobva wozodi zvavana nevana veIsrael. They prayed, God heard them, but zvadaro mwari ndobva vati vavaenda kumedia vanoonekwa mugwenzi vachipfuta kuti Moses enda unobudisa vana vavo. Chifunga Moses pakazooneka Jetro abva ipapo munoziva kudhara kwaishanda mbongoro anditika the donkeys, pachafamba nedhongi kubva ikoko kumedia it's another country sezvaita kuSouth Africa kusvika kuZimbabwe. Munhu pachafamba achibva ikoko kuSouth Africa kuya kuZimbabwe let us suppose media nekenan paitori nemufamba pachanisa dhongi asi kuchanisa ndege kana maboeing enyeye kuti anongoti one day from Pretoria kana Johannesburg watosvika muHarare ne 1 hour something in minutes watosvika muHarare. Aiwa idhongi rifunga kuti pane dhongi kuSouth Africa. So Moses akashandisa dhongi anditi akasvika rini gorezve anditi so Mwari vanzwa kuchema. So God has heard your prayers, but wait for Moses. Bose pari kunamata Moses wacho arifa kuzokudeliver, your deliverer. Kana kuti murume wako munhu afa kupa mota kana mari astori ipo andoro zvake someway. Uri kutonamata munhu wako achitori mune imwe relationship kana tichi apa anda kuzounzwa naMwari, but kuunzwa it's not a one day thing, it's a process. Bose Moses kuzofamba kuya kwake kuzoudza neIsrael kuti ndatumwa kuti ndizokudeliver vanoita amara vana kutinzwa, but God has already heard them. Saka that's life. Let us be patient, because auzivi kutiwo munhu wauri kumirira kuti ari kupi, zvinhu zvauri kumirira zviri kupi. Sometimes unotozvinamatira zvistori ipo, kana kuti mota yako inesati yatogadzirwa, uda kupiwa mota yako necrocomotors new one, haisati yatogadzirwa netoyota lebo yauri kutoda yacho iwe. Maybe mwari uda kupa toyota hilux new one ari kutouya, harisati ava ne hilux new one tine dziripo idzi dzatigaredza nema 3-4 years dziripo. Anditi iwe uri kutonamatira mota, mwari uda kupa mota isati new design isati yatombovapo. Saka you have to wait. So kana wanamata wait, watonamata pepechi zati hangove kumirira yakwana. Woramba zvako uchizvinamatira, but ichi wakamirira. Nditi zvava naDaniel. Daniel, Darius was there. Daniel aiswa mushumba, but Darius waited kuti Daniel aiswa mushumba. Daniel aiswa mushumba, ndopanozoya Daniel achiti are you alive, ndakuchikuburitsa. Akatomusiya achipinda. So umwe munhu akanda kusiya siye zvakaita Jesu, akasiya Lazarus achifa. Akatomuti ifa shamwari ndiri ikwenini. Azofani pazoti all right, ngatichiendei tinomutsa Lazarus. Mwari vakaretendera situation usvike pakufa. Saka sometimes in life, mamwe masituations tinosvika pekuti Mwari vanotendera kuti ufe zvinhu zvife, zvinhu zviparare inyo life. Mwari uzoti nao ndakuda kuchiuya. Nditi marriage yatoparare kutanga, Mwari uzoti ndakuchiuya musecond marriage zvangu vakuchikugadzirisira. Watombopinda muchipatara warwara wasara mabhonzo, Mwari uzoti ndakuuya. Mwari does not rush God. Mwari havamhanyi pazvinhu zvako. God does his things in his time. Mwari vanoita nepesi yavo. Anditi saka Lazarus zvokuti warwara wazofa wavigwa vanhu vachema buda musodza zvinana basa izvo hazvina kumanyisa Jesu. Saka life wana matter, don't ever think kuti Mwari vachamhanya kuti uda kuroora uda moto uda iwe. Mwari vanoita nepesi yavo. God's time is the best. Saka wana matter, wait wozoti Mwari vachakuitira. Saka Lazarus anozosvikirana naJesu. Saka munhu anouya nenguva yake anofanira kubatsira, your helper, your deliverer Moses. Tofunga ndakudzidzisai kuti vanhu musanyanya kuita stress muchichinja vafundisi muchichinja machechi kuti zvangu zvanetsa zvadi. Aiwa wait, kana unamata wait zvichaita.